Ladies and gentlemen, ndadzoka ne good news for Comrade Nyokayemabhunu. So, nyaya iri panapa ndeyekudai. So, munoziva kuti panga pari kuitika zvinhu zvaNyokayemabhunu since day one. Kune vamwe vakabva vamhanyirira kumberi vakabva kuti even ndovada kuita mahero ekuti vada kunomubudisa vari vega vachinovharira vamwe kunze, which is good because you never know kuti mangwana mumwe munhu anenge achifunga chii. But all I want to say is vanhu vazhinji vanga vari kutrya kuda kubatsira Nyokayemabhunu nenzira dzakasiyana siyana. But zvimwe zvaizorambawo nekuti vanhu vanozovharirana kunze zvonzi ikoko kwacho kwaari hamuzosvike because of kune vamwe vanenge vachizvita ma right hand man ikoko. But zvemazita hazvina basa, asi mumwe nomwe ngaabatsira paanoitira sei paanokwanisa. So panapa paita a very good offer for Comrade Nyokayemabhunu. Panapa pane munhu wandataura naye akandionesa, akandiprova, akandiratidza zvandanzwisisa kuti Comrade Nyokayemabhunu vachingobuda kana vachida kana vari interested ngavauye ndivaofe accommodation pekugara pakawanda. Vanhu vacho handisi kutaura mazita avo, nditomboti kuti muzive ndanani. Nzvimbo yacho iyoyo, I'm not going to mention the place but I'm going to explain kuti pakaita sei. So nyaya iri panapa ndeyekuti nzvimbo vanhu ava vanenge vachigara mucomplex and nzvimbo iyi one of the richest neighborhoods in South Africa. Ndo nzvimbo yekuti vanenge vachigara ikoko. So vachigara nzvimbo ikoko ivo havana chirendi kana chicha vanobhadhara kana chikafu. Ivo nemukadzi wavo they are invited kuti vauye vakwanise kugara munzvimbo iyoyo kusvika zvinhu zvavo zvasettled, kusvika nyaya dzacho zvezvigananda zvapora, kusvika pakuperezeka. Nzvimbo iyoyo tichitarisa nekunogara Comrade Nyokayemabhunu vanofanira kukwira ndege, ndo zviri easy. But kana vachida vanokwanisa kutirova netransport. Namba dzangu munhu wese munadzo, inini ndinobva ndangova connected direct. This is the opportunity for him. I know kuti iko zvine Comrade havana phone, this is the issue. But vachingobuda pane pachida kuti tivaconnect. And I'm not going to give anyone number dzemunhu uyo ada kubatsira because munhu gona kuuya muchiti ndini ningi zvezvia. I'm going to connect him direct. One call kungoti taura chete kungoti vakangondikina client chenchi direct and tauri 3 words navo ndabuda ndapanze ndova ningirikina ndova connect avo puwa accommodation. Chikafu is not a problem. Kutaura about vanhu vekuti vakabudirira kudhara vakaita mari kudhara asi moyo wekubereka ndo uripo. Hatisi kutaura vanhu vekuti pavari kugara vari kuroja, tikutaura kuti vanenge vakunogara mucomplex apapindike. Usati wapinda mucomplex, you know, kune vanoziva nzvimbo idzi unofanirwa kufona wotaura kuti ndini ningi ndabva kwakati ndauya kuti ndoda kuona ningi. Wosvika kuti ndoda kuona Nyokayemabhunu but atimuzive Nyokayemabhunu ndo chii panapa. You understand? That is the situation. Wese da kupfura nepapo anofanira kufona. Hapana zvaya zvekujamba gedhe kana kupinda. Munhu akatraya kuzviita, you know zvazvinozoita. Unosungwa kana kutorohwa nepfuti ukafira papo. Zvisina basa nekuti ndiwaani, ndiwechigananda ani. Chero mapurisa chahapinde mucomplex iyo because they are not allowed unless va invite kwa na someone ari mukati tukuenda panamba yakati. Ndo type yenzvimbo yacho. You know, this struggle is not that easy. The way yamunoitarisa iri muri yeZimbabwe muchiti munhu akangopopota obva adzokera mumba make unogara, munongosiya maComrade vachizongogara vavodzokera kumikuku kwavanenge vachigara vavodzokera kumalocation or nzvimbo dzimwe dzavanenge vachiningirina. So this ningirikini yabuda is very important for the Comrade. Please muri yeZimbabwe batsirai. I want you to help ku forward this ningirikini, ku share this video, ku like whatever zvamunokwanisa kuita, ku save ngazvisvike kune even kune vanhu vacho vari kuzita vari kufambira zvinhu because inoziva kuti we tried by all means kuti tikwanise kuningirikina. But I would like to thank maZimbabweans vese nekubatsira kwese kwavakaita. This offer is not by force and I'm not going to trust anyone nenhamba dzemunhu because haasi kuda kuzikanwa kuti nechaunga. Comrade himself vanouya ndovaconnecta direct call, vofonerana inini ndichinzwa, vowirirana right, vonosvika vonoita se vopinda voita ningina pekugara. Ivo vanokuverifya vega kana vari interested, vanobva kuti client ndada zvinhu izvi, vakawirirana zvatopera. Hapasi kudiwa wechitatu wechi4 wechichi because that person ari kudawo kuva ari protected. Nzvimbo yacho is a very big house, no one is there. Vanhu vacho ringo kuzvigarira vega, vatova vanhu vechikuru. So the Comrade vanenge vari mumansion iyoyo vega nemukadzi wavo. That is the offer
iripo. So it's very important. Unongoziva kuti umwe namwe anongoplaya role yakasiyana-siyana. Takuda kuti iko zvine zvinhu zvichichinja. Ndiri kunzwa vanhu vakasiyana-siyana vachitaura zvavari kungotaura. Comrade vachiuya takuda vatsvagira security. I understand that maZimbabweans zvimwe zvacho musazoite zvinhu zvamusingazokwanise kupedza, and I think ndakazvitaura so many times. Unonzwa kuti zvimwe zvacho ukwanisa kuzvipedza vakutora kuti uda kupa munhu security, iwo hautorina security, kana kuti unless uda kuti agadhi rechinowagadha. At the end of the day une mhuri yako, une family yako, woti ndoda kuenda kunomugadha munhu, salary yako yacho inenge ichizobva kunani. You understand zvinhu zvakaita seizvozvo. So please offer yavhurirwa. I think kundiwana namba dzangu maanadzo mese maZimbabweans munokwanisa kuita get in touch mogara mabatana na Comrade. Aiwa small ndonyaya dzacho dzinenge dzichingoitika, and that is the struggle ndomaitikiro anenge achingoitika zvinhu zvakaita seizvo zvizvi. And I'm so happy for the Comrade himself, because unoziva kuti most of the times panosangana munhu nemachallenges akadai swaya, zvinhu zvokuti takambopindana nazvo, saka tichizozvifila zvizvi zvakaitika tinonzwawo mwoyo yedu kurwadza. Mwoyo yedu hairwadzi nemahara, inorwadza because takambopfura neko, takambozvisangana nazvo. That's why mwoyo yedu ichita sei ichirwadza. So please help me to forward this. This is very important, and muri kuzoona kuti I'm in a good mood. Handisi kuita zvemafunnies, handisi kuita zvehasha, tiri kunyatsoonesa information as it is. Comrade accommodation yaiwanika ine security kudhara, munenge muchigadwa ne-ADT. Iya ndo pamunenge muchiningirikana apa pindike zvokumhanya. If the Comrade is interested, I think ndatotaura ndatopedza pakawanda, handisuda kuwanza nyaya. Rekedza ndibwira ndangodai so. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako, ovavhurwa FNB business account, pane vanonzi education research ana Mukoma Owen vanopedza masports ishasha pakuvhura ma-FNB business account. Ndovega, I think is the only company education research yakwanisa kuvhurira makambani kumaZimbabweans nema-FNB business account vasina ma-work permit muZimbabwe munomu. Tiri kutaura zvema-numbers, kana muchida tine proof, tinokuprovai. Vese vamuri kuona vakavhura makambani avo vasina ma-work permit kana kuti ma-start permit, vakabatsirwa ne-education research. So iko zvinezvi vakati Kulient, it's a high time yekuti vana veZimbabwe kana kuti vana vekumusha vachibudirirawo, vanoda ngavauye tivaitire. So panongodiwa passport yako chete, wakutokwanisa kutoita madhiri, wakutokwanisa kutoita business, wakutokwanisa kutorenda imba fuos, wobva watoisa maroja, wotorendesera vana vemunyika mavo, ukwanisa kana kutotenga imba wotoisa maroja usingamboendeko kumba kwachoka uchingosenderwa mari uri kwauri ikoko. Even if you are outside South Africa, is very possible unokwanisa kuregister a company in South Africa as long as une valid passport. You don't have to go kuna Mukoma Owen, you just have to send zvavanenge vakukumbira kuti usende chete. I think ndatopedza nemi futi papapa.